With 2023 beckoning and the election frenzy in the country becoming more stronger each day, politicians are increasingly becoming visible, making more and more promises. Primary education from grade 1 to grade 7 must be provided completely free. Every village, in 3 years, there will be a ball in a run solar. Patinongopinda tunhu chokutanga kukudzorerai pamakaziwa navamugabe. Toda kudzorera maticha kwavaiva kwokuti ticha aizikanwa semunhu aitenga zikoti zheadmaster nenyaya yokutanga ane udzamu nejikiniki. But are these promises going to be fulfilled? The electorate is pondering on who to vote for in the council, parliamentary, and even presidential election. We bring you the candidate, where we interrogate their plans, their manifestos, their programs, to make sure that we give you information to make a choice on who to vote for. The candidate on Sly Media TV. As you may have heard, former ZANU-PF political commissar Silvia Kasukwere has been barred from contesting Muswa 23 August 2023. High Court yet Iowa quit awufana ngochipinda musarudzo idzi. So this is very interesting, and we don't know what is going to happen to Joseph Bosha. He's also a resident in South Africa, and if my memory serves me right, Kasia Muru, who is also a presidential candidate, also stays in South Africa. We are waiting, as much as you are due, to hear a statement from Silvia Kasukwere, and we are not sure legally if he can still appeal. This is a very interesting case. My name is Robert Tafmani. Thank you very much for joining us. And this is election time, a time where we invite political activists, presidential candidates, political party spokespersons to come and share with us their political manifesto so that the electorate can decide what is it that they want to do, whom is it they want to vote for come the 23rd of August. Are we going to have a new government come September? Your guess is as good as mine. My name is Robert Tafmane, and thank you very much for joining us on this live program. Today, we have invited a member of the Movement for Democratic Change, Trangirai, MDC, to share with us the current affairs within that political party. As you may know, each and every day something new is happening in that party. Is it positive or negative? Is it good for the party? He is here to share with us. Mukomana munomziva Antoneka sticker kana paine vari pama WhatsApp apana kakasomudza roko achiti batai munhu. Mwonzora is killing man. Kudzai Mashumba. Makadi mkomo. Makadi mkomo Robert. Tenda kuti mauya panapa. Kuri sei kupati MDC. Chokutanga ndinoda kuti nditaure kuti inini MDC pakangoitwa extraordinary congress musi 27 December wa Douglas Mwonzora ndo pakatanga kuuraya bato vachiunza ma street kids kuti vavote pa EOC, which was illegal. That's where I said, no, I'm no longer interested in moving with this party. Okay. Yes. Vamurikuti va Douglas Mwonzora vakaunza ma street kids kuzovota. Yes. Imimi senhengo dzebato makazvitora sei? Yeah, isusu senhengo dzebato that particular time wana wakatanga varamwa vamwe vakada kuvaendesa kumakoti kuti no vaMwonzora vaunza ma street kids wahaya mazupu vachinyepa kuti mazupu abva kumaprovince kwaMutare. Saka vanhu vese vakatanga kunyuta kuona kuti murume uyu atanga kuuraya bato. Achidaro zve akauraya bato pakatanga aite forgive and forget. Pakaona kuti apiwa Supreme Court judgment akabva atanga kudzinga ma MDC alliance members. Akaita sana honorable Wende, ana honorable Mtseame newamwe wese. Saka ndo pakatanga kuparadzira bato MDC aona kuti wanawa vano muono chaiwo kuti nyika ienderere mberi.
but inini ndimbunzwa MDC harisi bato remunhu one, ibato rine mamembers, rine bato rine National Executive Council. Mhosva yezvamatotanga kutaura izvi, ivo toti vaDouglas Mwonzora vave president, tingavape ivo mhosva as an individual kana kuti mhosva dziri kwese kwamuri mimi nekuti madecisions anozongoitwa nekuti president chichida zvavo kunyora tsamba, asi madecisions munenge mawirirana imimi vanenge vawirirana matop leaders emubato iroro. Ya ipapo ndinobvumirana nemi, but dambudziko riripo raMwonzora munhu ari hypocritic, munhu wekuti anotaura zvinhu zvaasingaite. Vanotaura nemamwe ma-executive members kana ma-standing committee vomirirana kuti chinhu ichi chatoda kuti achiite, then nemumashure waMwonzora vanozotorana kaklikikawo kanga kafanana nana Vincent Tsvangirai nana Marara nevamwe vese ana Yvonne Musarurwa. By the end of the day chinhu chavanenge vakaita agree hachisi icho chinozobuda. Ndichida kuti ndinyatsoburitsa pachena. For instance takaita meeting paholiday inini Dr. Kupe naye waMwonzora wakanya Dr. Kupe kuti senze tese tanga matedzera zviri mutemo kuti hakuna constitution yeMDC inotoenda second vice president. But waMwonzora akawirirana na Madam Dr. Kupe wakati no ndiyazvita table next standing committee. From that time ndipo vanotanga kugara nevanhu wavo vachinyeperana kuti no sandati nini waMwonzora munhu ari hypocrite anoti zvaataura hazire zvaanoita. But alright, toti ndo unhu wakanga wari waMwonzora tichibva kukutanga kubva pavakaitwa pavakatora chigaro chekuve president weMDC. Ko sei tisina kumbonzwa kunyunyuta kwakadaro kubva kune ma-leaders e-standing committee? Ndiri papo kuma-leaders e-standing committee Dr. Kupe wakatanga kutonyunyuta pakaita one of the national council wakati no zvatoda kuti tiende ku Congress chiri pamutemo. Dr. Kupe wakanyunyuta, waMudzuri wakanyunyuta zvemu another standing committee wakati no zvinhu zviri kuita izvi hazviri izvo. Tiri papo futi waMarara national executive member project wakanyunyuta wakati yo these things zviri kuitwa naWaMwonzora hazvisi pani nekuti waMwonzora vane vanhu waka click of people pavanenge vachiwirirana nawo, then vanoita rubber stamp ma-decisions kana kuti ma-resolution anenge aitwa mu-standing committee. Tichina zvakare imwe nyaya yataigara tichinzwa mubato renyu inyaya yekushandiswa kwemari yebato. Ndimi makanga muri ikoko uye kana ndimi neshamwari dzakazosara ikoko. Bato reMDC mari inofambiswa sei kunyanya takatarisa political finances dzinobva kuhurumende idzi nekuda kwokuti vane nhengo dzedare reparamende dzakati vane kodzero yekupiwa chikamu chemari. Mari iyi vaipiwa zviri pachena ende zvinobva zvatobuda. Mari idzi aizofamba sei? Dambudziko ranga riripo muMDC mari yaita kabva kuMinister of Justice iri Political Finance Act. Saka waMwonzora wakacreata kuti toda kupiwa 20% part of the money inenge abva kugovernor vachiti mari inosenza muofisi mavo. But 20% iyoyo imari yekuti waitotora wachienda kudya neshamwari dzavo. Zvikadaro zvefuti waMwonzora waisa ma-invoice kuisa mari pamusoro pema-invoice vachiti tikusenzesa maloya. waMwonzora wainyepawo zvakare kuti tiri kutenga motikari tichazotenga motikari musi wakati vachisenza nevanhu vavo vana Mashakada nevamwe vese. Wachinyeperawo futi wasenzi kuti no ndichakupai mari yakati 6 months. Saka zvese zvinoitwa muMDC zvinhu zvinongoitwa naWaMwonzora vari one. It's like a burial society kuti zvawafungwa ndo zvavanoita. Tiri papo zvakare panyaya dzemari. Imi makazopiwa here yenyu mari? Inini zvakaitika ndakuzvona ndakahwina nyaya yangu kuLabour Court. Tapenda kuLabour Court saka officer aita nyaya yangu angabva officer adeploy somewhere, but mari yangu waMwonzora yangoninyepera kuti nhasi mangwana vachandipa mangwana vachandipa, saka vasati vandipa right now ichiriko kuLabour Court nyaya yangu for condonation. Vari kuti chi kana vachitaurawo hongu iri kudare asi ivo vanoti chi kana kuti mari yagara iri kuyaka makambonzi mirirai mari painouya kubva kuministry ndobva yauya zvakazoti chipa zvavanoita manje ndozvekuti mari isati yauya munenge muchiwirirana kuti no mari zvakauya tichapa mari yakati tichatenga zvakati tichaita zvakati. Inini vakandinyepera kuti anoti kupa mari yakuda kumbokupa hafu ndazoona kuti apa hapana zviripo kungotaura, saka ndakabva ndapedzisira ndisataura nawo nokuti munhu anonyepa zvinhu zvake zvese hapana chaanotaura zvekuti chinobuda. Rega tipite fast forward mazuva apfuura kana kuti mwedzi yapfuura takaona mapato mamwe achiita tingati ma-primary elections ekusarudza
nhengo dzavo dzinozomirira bato vachikwikwidza kumava nhengo dzedare reparamende kana kumakanzuro. Izvi hatina kuzviona zvichiitika kubato ratiri kutaura nezvaro pazuva ranhasi. Kunzwa kwenyu mimi semunhu akabva ikoko zviri kunzi chikonzero ndechipi? Kunzwa kwangu nokuziva kwandinoita ndakambozvitaura mashure mumaprevious press conference. Wamunzora havana munhu anowateera, wamunzora hapana munhu anovada. Zvekuti vanhu vese ma-MP vanga vari apa wese vakatoramba kupinda maprimary or to be nominated kuti vaite macandidate. The MDC cannot be judged by a small by-election. Ipast tense iyo. Ndeipa 2023. Ndarota ini pachi count wa. Munangapi Mwonzora. Anenda nekuti Mwonzora angoti ra. Saka that party yaonionza aiwa vanhu vese mubato vazhinji wacho tingoti 3/4 dzemubato vakaona kuti aiwa kana tingarambe tichimirira party yekuti munhu adye ega mari achipedza zvese. Saka vanhu vese they are not interested. It's not a party but kuti kangori kavanhu kaorganization 1 2 or 3 vanongorongwana kuti ngatingodye mari, kana wadya mari yapera onyepera vamwe vanhu futi kuti tichazoti zvakati. Saka bato riri harina vanhu. Izvo right now kunyanga wakatotora masecurity avo, masecurity official which is illegal kuti munhu kana ari muoffice afanira kustenda. Saka wakatotora Joseph Madziva ndiye akastenda kunyanga wakamubhadharira mari 1000. Vamwe vese wakashaya mari yekubhadhariwa mari yekunomination. But previous waMwonzora wanga wapiwa mari kuma 700 something. Yese yakaparara. Wakanyeba kuti no tine mari muaccount. Hapana mari muaccount. Wasenzi vanongogara ipo paya hapana office wapiwe mari. Marets kukanzu awabhadhare, zesa awabhadhare. Saka handifungi kuti pane munhu aida kuzomirira bato raMwonzora achiti ndikumirira Douglas Mwonzora nokuti zvinhu zvinonyadzisa. Saka muri kuti vekunyanga vari kumira sakansela kana vari kumira samember of parliament? Ari kumira samember of parliament. Anga ari bodyguard rake yanzi Joseph Madziva. Nomuzukuru wake umwe wacho anonzi Mwonzora ari kumirawo futi ari member of parliament ekansela. I'm not sure. But I'm sure kuti Joseph Madziva ndiye ari kumira as an MDC candidate. Asiri bodyguard rake uye riri hama yake. Saka ndizva tombotira. Saka kurati vatuka ndi 3 Mwonzora, muzukuru wake nemwe hama yake, iye presidential candidate, kuita member of parliament na councillor. Vari vekunyanga chete. Vari vekunyanga chete kuside kuno ku this region. Singazive kuna namatebelend I hope chief Ndlovu wakazvibhadharira vamwe. Wakati but kuside kuno ndio 1 2 na iye wari 3. Saka etiti vaMashumba tikuona kuti nezuro kune zviri kunzi 10 ma-members of parliament anga ari kwavaMwonzora vakati aiwa isusu taneta takuenda kuZANU-PF. Muchitaura nave mimi vanoti chii vachipawo zvikonzero zvavo tozati ungano kuna kwakapa zvikonzero zvavo kwavakaenda kubato reZANU-PF. Imimi muchitaura navo sevanhu vakanga vari kuopposition dziri nhengo dzebato iri vanoti chii? Ndakataura navo nezuro, vamwe ndataura navo nhasi. Vari kuti iyo bato redu reMDC hakuna kwaunoenda naro. 1. Number 2, bato reMDC mari iringodyiwa nemunhu 1 mari yegovernment grant. Saka isusu hapana chatingagarira, tigarira kuti munhu uyu tingagare nemunhu asina muono wenyika. Ende munhu uyu aitinyepera kuti kuchaitwa GNU neZANU-PF. Mwapoinda kuita maminista, vamwe moita maambasada. Saka wakaona kuti wakatanga kumbonyeperwa by-election tichaita recall and replace. Hakuna by-election ikuitika. But zvizvi zvainyepa. Apa wakanyepa zvekare kuti tiri kuita GNU hakuna ma-election ndakuendesa nyaya yecourt yedelimitation kuti ndistope ma-election. Saka munhu aingaramba achinyepera vanhu waye ma-MP nemama-activists. Saka by the end of the day vanhu wakaona kuti tiri kutambiswa bhora risina mweya nomurume munyebe. Izvo kubato ravo rese ingori mvonga chete, hakuna chiripo. Muri kuti paaita ma-recalls akanga avaudza futi kuti hatisi kuzoita ma-elections, tiri kuzongoti imimi tabvisa MP wokukwadzana vahoende, imimi vaMashumba ndima akuenda kuparliament. Ndizvo vamaombera maoko. Vanhu vese vavaombera maoko vakati simboti shasha. Simboti shasha mutupo wake woMwonzora usimboti shasha. Saka vanhu vakaziona kuti tambonyeperwa zvekunzi GNU. First wakanyepera kunzi zvema by-elections kuti hakuna. Second wakanyepera kunzi GNU iri kuuya hatizokuenda kuelection.
zvikapera futi mai manje wakanzi tichapiwa masupplementary budgets yetu kuenda kujanuary ndinostopa saka vanhu vese vatoona kuti aiwa hapana that's why mukuona kuti hapana munhu ari kuda ko imimi ana Mashamba munonyebereka sei imi muri vanhu vakuru munodecida munenge muchiona zvinhu zviri kuitika zvinhu izvi hazvizve ngatitaisinge nyaya dzema-elections hadzisi nyaya dze-MDCT inyaya dzenyika imimi semasapota ake chinoita kuti munyeberwe mubvume izvozvo chii aiwa chiripo ndeyekudari mukoma Robert munhu anonzi Mwonzora is too cunning Mwonzora anotaura chinhu chokuti iwe you believe kuti munhu ari kutaura zvechokwadi but by the end of the day unozoona kuti munhu uyu anga achinyeperera it's too late then anouya futi with another tactic kuti ndatobva kutaura naningi ndataura naningi zvinhu zviri kufamba but by the end of the day ese anenge ari manyepo saka tingati pamwe mushonga here waitaurwa namufambisi kuti munhu anoita zvemushonga apa hapana chanzo alright ngatimete vamwe mune zvematongerwo enyika vakaona kuti maitiro akanga akuitwa zvinhu mubato re-MDCT anoratidza kuti chakanga chave chimwe chikamu chebato reZANU-PF imi munozviona sei nematauriro evanhu vekuti iyi yatongoza vamwe vanototi kana vaita vanototi ZANU-PF light ipapo chiri chokwadi nokuti vanhu vanenge vachiona zviri kuitika nokuti even mabills muparliament waivhota zvinoenderana neZANU-PF zvokuti awe 3.319 kuti waitogo against vanhu ma230 saka ndo zvimwe zvokuti vanhu vese vanongoona kuti aivaka pati iyi iZANU-PF tichienderera mberi futi kuti even pamamhirizhonga Mwonzora haasi kusungwa akamboba mari akambopomerwa kuba mari mapurisa wakaita investigation hapana chakafamba vanhu vari kuenda kumatare vachiti Mwonzora haasi kuita zviri constitutional still hapana zviri kufamba dai dziri nyaya dze6 kana chii wainzwa kuti nhasi zvabva zvaenda nepakati ndichipa example yamubva kutaura yakasukwira kuti wanzi amucontested ari Mwonzora aendeswa kukoti nemumwe munhu nyaya iyo inoita makore saka chiti vanhu vese zvese zviri kuitika zvese izvi waMwonzora anoita dine with ZANU-PF saka vanhu vachizonzi munhu weZANU-PF okay saka kufunga kwenyu kubva musi wa23 August ma-elections apera hatizive kuti vaMwonzora semunhu ari kukontesta vanogona kubuda vakaita sei ngatiti hatisi kuti ndio zvinobuda zviripo ngatiti vatadza kubudirira musarudzo idzi ramangwana ravo mune zvematongerwo enyika rinenge rakamira sei tichitira kuti taure chokwadi waMwonzora wavambofe wakabudirira musarudzo wakaita 5,000 10,000 votes nyika yese anenge atori mashura after 23 August waMwonzora bato ravo riri kubva rafa zvachose vanenge vangosara neharvest house voendesa votora mari iyo inenge iripo ndo nyaya iripo handiti tichitarisa bato iri ngatimbotarisai vanhu yamunoti clip vanhu vari padhuze navaMwonzora mumwe wacho sekutaura kwenyu ndiVincent Tsvangirai iye zvino izvi hamene kuti munombotaura naye here kana kuti vanhu vanotaura naye ari kuti chine mamiriro aita bato rakabhenge richitungamirirwa nababa vake uyewo zvakare ari shamwari yavaMwonzora yasvitsa bato pamuri kutaura nezvazvo pazuva ranhasi tiri ipapo Vincent Tsvangirai pakapera congress midway Vincent Tsvangirai akapa vaMwonzora moto yaifamba nayo wachikambena ma-elections mafunga akanyepera kunzi tichazokupa moto yako kana kuti tichakuita zvakati kana kuti tichakuita national youth chairperson saka kubva nguva iyo yeseyo Vincent Tsvangirai haana kuzobvira ambo kuitirana navaMwonzora neshamwari yavo mwe anonzi no rest marara ndiyo yanga iri click zati mashamwari ani vaMwonzora tichitaura kudari vaMwonzora wachisina munhu shamwari yavoyo wakatanga nayo yakavabatsira kukampena yakavabatsira nemari ana zuva emhetu ana marara iye Vincent Tsvangirai saka iye Mwonzora angosara nayo Yvonne Muzarurwa ndiyo shamwari yake yasara yekuti ndiyo iri padhuze nayo saka vanhu vese vatoona kuti 23 August bato rinenge raparara ndokuparadza kwaita bato waMwonzora saka iyo Yvonne Muzarurwa achiri akaremberera chii pabato raari kuona kuti zvazvimwe vauzoziva kuti munhu anenge mafungiro ake ndofunga vanhu vanotadza kuona kana kuti anenge vachiona but kutaura chokwadi nomwoyo make ari kuzviona kuti pati yaparara vaMwonzora tingati here nemhosva yavanopomerwa yekunzi mimi muri nochidzana neZANU-PF
pane here zvamungafungidza kuti pamwe vakavimbiswa nebato reZANU-PF kuti aiwa iwewe tichakupa izvi kana ngatiti kupariamendi wavhota nesu wakatsigirana nesu iwe semutungamiri tichazokupa 2 kana 3? handiri papo Mwonzora munhu anga akanyepera ZANU-PF kuti inini ndine support muZimbabwe. Okay. Vanyepera ZANU-PF ndine support muZimbabwe ndipo wakapromisa leader of the house wakapiwa benzi wakapiwa nemafoni emahara ne contract line. Saka izvozvo ZANU-PF yakazoona kuti ko munhu yaizviti tine support pakaitika by-election ndipo pakaitika mazero. Saka kubva kama wawo neZANU-PF ndopa wakatanga kuita shrink. Saka so far ZANU-PF haisine neWamwonzora nekuti project yaidira Wamwonzora yokuuraya MDC yakaitika. Alright. Kosei ndichitarisa senge members of parliament akabva kubva kubato reMDC nezuro akaenda kunojoina ZANU-PF asina kuenda kunojoina imwe opposition political party. Ngatiti for example vana ava tisingadi kuti nyebe vanhu vakapinda neMDC alliance uri utungamiriri waVanelson Chamisa handiti tisingadi kutaura zvedu tichinzvenga zvichida dai vakanga panguva iyoyo vaMwonzora pamwe dai vakanga vari president anga ari mazero handiti saka pamwe dzimwe dzenguva vanogona kuda kuti mbotitendei utungamiriri hwakanga huripo sei vasina kuenda kunojoinana naVanelson Chamisa? Chokwadi chakazara tisingaputse ukama kana kuti tisinganyepere pasino renyika. Kana mchiziva memory mbondia ndiyo yainzi women for Chamisa. Ndiyo Chamisa ndiyo yakapinza kuti waite member of parliament. Wese wakapinzwa na president Chamisa kuti waite MP. And vanhu ivavo wakatengesa president Chamisa kuti because wangu wakapiwa trust yokuti awa ndiwo vanhu wangu vandichafamba nawo as MP yangu. And at that time vanhu vane vaida zvemuparliament vangasikadi nezvebato. Okay. Saka right now zvawaremera kuti wachidzoke kuCCC waite member of parliament. Apo wakutofungidzwa no takaenda kuZANU-PF maybe chaitwa commission zvakaitwa ana Gutu nana Maitimvias. Waona kuti kuCCC hapana tichafamba. Dai vanga vari magenuine members weopposition vaifana kudzoka kuCCC wotaurirana kuti boita forget it's my one owirirana. Saka vamwe voona kuti aiwa vanhu vangu vagara vari ZANU-PF nechekare vachisenza vari mukati mebato rawaChamisa vachivasenza chimuono wamwe vanhu ivo. Asi kufunga kwenyu kuenda kwavo kuZANU-PF zvine effect here kuopposition ndichitarisa kuti kunyanya kwavaChamisa ava vanhu ava ndimbobvunza ndimuri kumapati kuko panonzi munhu ajoina ZANU-PF ngatiti kana kuti ndiMP anoenda nevanhu vake anoenda ari 1 chii chaanenge achienda nacho chaangati kuti vanhu veZANU-PF vangaombere maoko nekudisplaya vanhu kuti onai munhu yadefect aiti auya kunoku. Ndiri papo hapana chinobva kuCCC hapana chainoroza nekuti vanhu vaya 1, 2 or 3 ende vanhu ivava vanhu vanga vasina mwoyo at heart. Vanhu vaida macoupons from parliament makurara mahotera zvese izvozvo. Saka vaona kuti pamwe takaenda kuZANU because ZANU-PF vanu kunodyiwa. Okay. Kuopposition kushingirira nekuti unenge uri mhondo. Saka vabva vati rigatiende kuZANU but hapana effect inoitwa kubato reCCC. It's just a drop in the ocean. Ngatimboendai imi ndima activist manyaya dzemarali tiri kuona kuti pamwe kwacho sasa kusenge kuCCC hapana rari yavati vanyatsoita yakati ese anenge achingodzi abhanwa ukuwo ZANU-PF iri kuendera mberi uku waMwonzora hatizivi kuti vakatotanga here kuita marara aya zvakamira sei? Kutaura chokwadi waMwonzora handifungi kuti pane any rari yavachaita munyika muno nokuti wakaona vanhu 20 kana 30 chaivo anenge ari mashura parari ende uye ndiani achauya achikambirana naMwonzora achitaura mota yake achitakura maactivists kuenda parari hapana chawo ende hamubvofi makaona any rari yavachaita waMwonzora even wakada kubhasa vanhu even zvidhakwa zvekuairport zvakatora zvakawina congress hazvivume nekuti hapachisina mari nokuti waMwonzora aisenzesa mari to bring supporters kana to bring activists. Saka mari yapera government grant rapera mahotera apera saka ndokupera kwaita waMwonzora. Tichitarisa vaMorgan Committee takamboona vakambomira chaizvo navaMwonzora kubva paEOC yakamboita mbongampopoto ndobva kwazoitwa imwe yechipiri yakaitwa hameno inenge yakangoitwa semaitirwo akaitwa ekudhara. Takazona vakabuda pachena mwedzi wapfuura vakati inini ndinda kuchida kuita leader
weMDC vanoti MDC chi ameno kamwe kazita kavakazisa kumberi uku vachiti ndini leader. Sei zvakavanonokera kuona muono wavakuita parizvino? Ndichida kuti titaure chokwadi pamberi pechaunga cheZimbabwe. Wamorgan Komichi ndo wamwe wema-MP akafanana naenda kuZANU-PF. Because waibvuma ndiwo wainyepirana naDouglas Mwonzora kuti tichaenda kuGNU, ndimu chaita minister of what, ndimu chaita head of delegation yekunegotiation kune ZANU-PF, all those things. Saka wakaona kuti aiwa plus wakazobuda pachena waona kuti Mwonzora asina simba rokuita recall in parliament. Okay. Saka mumwe munhu wandinoti apa akuzi kurevesa kuita kumunhu ari kurwadziwa nokuti kudya kwanga achidya nako kwapera. Saka paground vatsigiri veMDC vari kuti chini kuti zvechokwadi munenge makamirirawo kuti ndofunga kuti kunzvimbo yedu yatigere tofanira kunge tina kansela, kunzvimbo yedu yatigere tofanira kunge tina member of parliament, kudunhu redu yatigere tofanira kunge tina senator anenge achitimirirawo. Izvi zvese hazvina kuitika. Vari kuti chii? Ndombadura nemastructures toti kumastructures vari kuti chii? Kumastructures vari kuti iwo isusu zvawamwonzora dai wasiya party waresign because wafela party yainga iri one of the biggest political party, uyezve iwo vanoita anzi leader of the opposition in parliament. Oshaya masupporter kana kuti oshaya macandidates vaunoita. Saka mastructure ese now vari busy kuti no ngatite revive the party totsvaga umwe leader. But ndichiona ngo zvichazoita difficult nokuti wamwonzora wacho munhu is a conman in his cunning. Zvichanetsa kuti wamubvise pachigaro ipapo. Zvinonetsa seko handiti vanhu vanokwenda kuma-elections. Ma-leaders acho anenge aripo anotungamira kuti handi kuma-election havana magatsi okuita head on naizvo zvatinoita isusu. But alright, ngatiti sekutaura kwatamboita party ine munhu 1 yezvine zviri kukondesa kuma-elections. Come 21st of September kuparliament zvichida vanenge vasina kana munhu 1, zvichida vaMwonzora vanenge valuza ma-elections. Saka simba vanenge vachiri kuwana kupi? Vangosarawo vangu mari sekutaura kwamaita inenge isisauya. Saka simwe rimwe simba rinenge richizobva kupi? Zvavachaita simba ravachaita pane Harvest House mudhuri uri apo. Saka pano vamwe ma-activist vanopiwa mbanje, vamwe vanopiwa hwawa, ndo vachagara ipo paye orambidza kuti even ma-meetings aitika paHarvest House. So I'm challenging leadership ida kuti challenge Douglas Mwonzora. They must go there pa HH pa headquarter kuti no oita head on ma-youth anenge akagara ipapo ndo mandaziva kuti aiwa because kuma-structure hapana chamuda, angosara nema-activist ma-thugs Mashumba anenge ari paoffice. But iyo constitution yeMDC haiiti here kuti ma-leaders aripo even musingaende paHarvest House muita kana meeting somewhere muzviti aiwa vamwe vachitaura vanoti vote of no confidence. Bumbiro remutemo reMDC ramunoziva imi hamuna here section iyo inotaura kuti aiwa ngatiite vote of no confidence kune munhu? Zvirimo izvozvo vanokwanisa kuzviita kuti vanongana kana kumwe votaura kuti vounza mastructure vari authentic kuti maSeast andinawa maSwest votaura no tadzinga waMwonzora zviri pamutemo voenda kucongress. That way zvinofamba. But ndichiona nemamiriro akaita leadership iripo handione kunge vanobudirira. Saka vaVincent nezvavanga vari chii kupati vaVincent Rangirai? Vakamboiswa mukomiti waMwonzora but mumameeting vachanga vasaende. But vari kuparliamentary, vari kuparliamentary imwe outside the country yavanomboenda vachibuda. But is not active. Haasi kuenda kana paHarvest House hachasvike. Kozi asina kuitwa recall naMwonzora? Mwonzora anenge achitya kuti vanhu muZimbabwe vanoti iwe uri kuti bato ravatsvangira vavadzinga mwana wacho. Tiri ipapo you remember kuti munin'ina watsvangirai akasiya bato rakafomiwa nemukoma wake achitaura kuti aiwa uyu munhu anonzi Mwonzora is not a leader. Saka wakaona munin'ina weformer leader weparty akafoma achisiya kuratidza kuti aiwa hapana kwazviri kuenda zvinhu izvi. Aiwa taita basa waMashumba, mungaite here mashoko nyenye amungati asara kana kuti ekupedzisira amungade kuti vatsigiri vebato reZANU-PF zvichidawo vatsigiri vebato reMDCT nevamwewo vari mune zvematongerwo enyika vazive nezvebato reMDCT kuti aiwa rave papi?
Ndinoda kuti ndikurudzire chokutanga ma-structures ye-MDCT kuti ngavatore simba ravo riri muconstitution vabvise Douglas Mwonzora nokuti Douglas Mwonzora ndiye auraya bato ravo. Ndiri ipapo zvekare tiri kuti isusu vasenzi veMDC vari paofisi apa ngavachirike kunyengedzwa nemari $2 tokutenga sombodiya vari kutamba nhamo tinovaona vari vanenge vari mumadare kuti aiwa yanguva yekuti vaMwonzora vapera simba makaona vaMwonzora vakutizwa nema-MP avo nevanhu vaifamba navo zivai kuti aiwa zvinhu zvapa ngavadzoke pasi padrawing board woita zvinhu zviripo pamutemo tichikurudzira futi kuti maleaders arikuda kuita mapresident within the party ngavaite head on kwete kutya kana kuti not politics hakuzi mabhuku politics kurwisana saka ndinozoona kuti iyo maleaders vana Mudzuri naivo vana Marara nana Komiji they must sit down as a group otaura kuti musangano waparara wodemanda congress nokuti Mwonzora anga ambori nesimba kubva kuZANU-PF but now haisina simba. But tinogona kuti netsei ndechekuti vaMudzuri navaKomiji tichita samatsamba anonyorwa naWitness anonzivo vakazvidzinga kubato iri havasisiri mamemba nekuti vanenge vakaita go against zvinodiwa handi vaMudzuri vakatetewa record vaKomiji vakabuda vachita ayo kwane MDCT chakuti kabva vanzi ayo saka imimi mazvidzinga saka vakazoita simba here rekuti varevive bato reMDCT. Nofunga gore rinoi high court yakati iyo Douglas Mwonzora haana simba rokudzinga vanhu mubato vachiri mamembers until case yelegitimacy yeMDC yanzwika. Saka simba vanaro rokubvisa Douglas Mwonzora. Andiriya ayo maita basa vaMashamba mazvinzwirawo tataiwa mushure mekunge MPs MDCT MDCA vati aiwa taneta nekuramba tiri kubato iri regai tiende kubato reZANU-PF takati regai timbotsvaga vakange kana kuti vakurira mubato iri timboziva kuti zviko zviri kuitika mubato iri. Tinoti kuna vaDouglas Mwonzora kana musingawirira nepfungwa dzavaMashamba vauya pano vakataurawo pfungwa dzavo vakatarisana nebato ramuri kutungamirira mukana ndiwoyu munogona kuuyawo mutaura nemaparty supporters yenyu neruzhinji rweZimbabwe kuti vazive zvakamira sei. Zvimwe chetezvo kana musingakwanise munogona kutuma munhu tinoziva kuti mune ma-spokespersons enyu mune ma-spokespersons ebato ma-provincial spokespersons vesewo zvakare tinovapa mukana pano kuti aiwa zvaitaurwa nemurume uyu ichokwadi kana kuti manyepo ndokunge bato iri richiripo. Let's meet in another programs. My name is Robert Tafumani. With 2023 beckoning and the election frenzy in the country becoming more stronger each day, politicians are increasingly becoming visible, making more and more promises. Primary education from grade 1 to grade 7 must be provided completely free. Every village, in 3 years, there will be a ball in Orana solar. Patinongopinda tunhu chokutanga kukudzorerai pamakasiyiwa navaMugabe. Toda kudzorera maticha kwavaiva kwokuti ticha aizikanwa semunhu aitenga zikoti zheadmaster nenyaya yokuti anga ane udzamu nedignity. But are these promises going to be fulfilled? The electorate is pondering on who to vote for in the council, parliamentary, and even presidential election. We bring you the candidate, where we interrogate their plans, their manifestos, their programs, to make sure that we give you information to make a choice on who to vote for. The candidate on Sly Media TV.